waita dare tiratidzane Mwari wechokwadi. Vemitambo yokwamarange huyai. Yokwamwazha vanopfeka zvekaki takurai sekuru muuye navo. Chimbovhurirana magwaro. Inini ndinogona kuita hurukuro iyoyo kana na 12 midnight. Handina zuva randinoti hariite. Musi iwoyo kana service ndokanzura. Ndaiyo service hombe manje. Because Paul achibva Antioch asvika Jerusalem akatombomisa service. Akati we want to straighten the gospel. Toda kuti tsanangura vhangeri twasuke. Ichokwadi here chegumi achifanira kubviswa mu New Testament. Tobva tati ngarivhurwe. Vhurai. Vazukuru vaBoateng mira yapo. Muritsai vhesi yamakawana sekuru muchechi nayo. Vazukuru vakayanja mira yapo. Spiritual grandfather vari pavhesi apa. Kwevari kusviti Reverend Chigaba weMethodist. Reverend hauzvizive here kuti izita raMwari. Tobva tati ngaivhurwe vhesi. Yobva yavhurwa. Kana ikanga yaonekwa kuti Reverend izita raMwari. Tobva tati kutanga nhasi pauchanzi Reverend wakunzi Bla Chigaba. Kana kuti Mabla Chigaba. Kana kuti Jasmine Chigaba. Musazotigirawo vanhu vasina doctrine. Vanozongotwestera nguva nekuzotisekesa nenyambo. Vakaenda sana Traimo Muparinga nana Matema. Ayo. Avo munofanira kuvatsvegira kunobhemba uswa mvura yakuda kunaya. Tiri kuda vanhu vane doctrine ravakaparidza. Don't bring to us comedians. We want people with a doctrine. Familia ndinayo ndiye mwana. Inonzi mwana aripo here pano. Mwana munaye here. Mwana aripi. Tisati tavhura mavhesi atichaparidza. Ngatimbovhurai nhau yemwana 9:6 dzaIsaya. 9:6 dzaIsaya. Ndiani ungavabatsire kuvhura rimwe bhaibheri. Mavhesi angu nhasi akati wandei. Saka ndida kuti riti rimwe richivhurwa rimwe richivhurwa same time. Tokuruza tozondosvika pamwana. Dati ndiri kuda kukudanai kudare. Musi iwoyo musauye nehasha, uyai nemavhesi. Ine ndakagara sondoti kuti iwewe andokanzwa kuti ndakatori gava. Tinoda kuti anda kuvhurira vhesi inotaura kuti munhu anoparidza nhema igava. Tobva ndaavhura. Wanzwa here. Anoparidza nhema anzi chine bhaibheri igava. Saka iwewe uri gava. Chivhura ako anoti hausi gava. Kana washaya chibvuma kuti uri gava. Kana kuti tendeuka. Iye nhasi uno tikubhabhatidze uite mwana waMwari. Vanoti anotuka vanhu havazvizoti ndiMwari akataura zita rekuti gava. Mwari ndiye akati vanoparidza nhema makava. Handisirini. Zvichida uizive vhesi yacho. Ndokupa matatu kwete imwe chete. Ikakupa 1 unozoti pamwe vatifuta. 13:1 dzaEzekiel. Tichavhura zvedu aIsaya. Batai 13:1 dzaEzekiel. Musvike pa4. Mwari ndiye akati vanoprofita nhema makava. Indakatoriwana izwi iroro mubhaibheri. Saka ukanzwa ndakuti ndingigava, usatitotuka vanhu. Iti Mwari anofumura vanhu. Amen. Nekuti Mwari ndiye akataura mazwi iwayo. Verengai tinzwe. Zvino shoko raIshe rakasvika kwandiri richiti. Shoko raIshe rakasvika kuna Ezekiel richiti. Mwanakomana womunhu. Son of man, prophesy against the prophets of Israel. Reshona harina kuzoburitsa izwi rekuti against. Rakarishaya. Rakangoti profitira vaprofita vaIsraeri. Patukaverenga rechirungu rinoti Mwari akati prophesy against. Kureva kuti muprofita Ezekiel akatumwa kuzoprofita against vamwe vaprofita.
zvachikunetsa kuti kwaenda mushumiri achiparidza agenesi vamwe vashumiri zvirimo futi mumagwaro. Unoverenga 1 verse 1 yaEzekiel 13 zvirimo futi. Son of man, prophesy against the prophets of Israel. Saka Mwari akanditi prophesy against the prophets of Zimbabwe and the rest of the world. Everybody who has perfected the doctrine of Christ, everybody who has prostituted the doctrine of Christ, everybody who has adulterated the gospel of Christ, you shall be exposed in broad daylight. Yes. Damn the consequences. Verenga itinzwe. Uti kuna yeye vanoprofita zvinobva mumwoyo yavo. Taura kuvanhu vanoprofita zvinobva mumwoyo mavo. Inzwai mishoko rashe. Inzwai shoko rashe vaprofita vaIsraeri. Zvanzi naShe. Zvanzi kudini naMwari. Vane nhamo maprofita mapenzi. Maprofita aIsraeri mapenzi. Vanotevera mweya yavo. Vanotevera mweya yetsvina. Vasina chavakaona. Havana chavakaona vana magaya. Aiwa Israeri. Iwe Israeri, iwe Zimbabwe. Vaprofita venyu vakafanana nemakava pamatongo. Ubera Jesu maoko. Vaprofita venyu makava pamatongo. Mwari ndiye akashandisa izwi rekuti gava. Haurifarire. But ndera Mwari futiro. 1331 Zaruka. 1331 Zaruka. Mwari akataura here uyu ndiJesu Mbunde muridzi weBhaibheri yakurembera padanda. Akashandisawo izwi rekuti gava. Iwe hauride, Mwari anorida. Toteererani. Verenga ikaimi. Nenguva iyo vamwe vaFarisi vakasvika vakati kwaari. Inzwai ikaimi, inzwai ikaimi. Zvikanzi nenguva iyoyo vamwe vaFarisi. Ayaya. Shamwari vhangeri yakanaka. Zvikanzi vamwe vaFarisi ndo vakatozoita zvekuuya. Vakauya vakati kudii? Budai mubve pano. Zvikanzi budai mubve pano. Nokuti Herodhi unoda kukuurayai. Zvikanzi dambudziko ramaita Herodhi anoda kuita sei Herodhi? Herodhi, by the way, Herodhi anga ari governor watinogona kudescribe sapresident, anga achangobva mukupromotwa naCaesar Augustus akanzi ava mambo. Ndiye Herodhi wedu uya wekuzopedzisira abata Johani Mubhabhatidza akamuuraya. Izvi zvakaitika John anga atofa kare. Haleluya. Saka da kuti tinzwe kuti koiye Herodhi akanga achiti kudii? Tangidzai. Nenguva iyo vamwe vaFarisi vakasvika vakati kwaari. Vamwe vevaFarisi vakasvika vakati kudii kuna Jesu? Budai mubve pano. Ibvai muno muGariria. Nokuti Herodhi unoda kukuurayai. Tanzwa shoko rekuti mambo vanoda kukuuraya. Tiza Jesu. Ungangourayiwa naHerodhi. Jesu akadai akati maita basa mandiraramisa, saka ndotiza ndakananga kupi. Inzwa ansa yake. Akati kwavari, endai munoudza gava iro. Muti tarira ndinobudisa mweya akaipa, ndinoporera sanhasi namangwana, nezuva retatu ndinopedzisa. Ainzi gava naJesu ndiani? Herodhi ndiye ainzi igava. Vanhu vangati munhu akabva kudenga anotaura mazwi iwayo. Aiko kubvunzwa kuti unokuziva kudenga kuti unotaurwa wakambokuenda. 2:15 the Song of Solomon. 2:15 the Song of Solomon. Makava akambotaurwa here naMwari. Yes. Tibatirei makava maduku anotadzira minda yemizambiringa, nokuti minda yedu yemizambiringa yotunga maruva. Ko zvino handiti munhu wemuzambiringa ichechi yaJesu Kristu.
saka makava tiri kunzi tukava tudika handiti ndiana sanyongore varikure kwavo nana Fred handiwo tukava tiri kunzi batai unoti Mwari aiti kudikwe aiti batai sanyangore nozvaaireva Mwari haana kuti dzingai akatiita isei iyo ndorikuva kuti musabate toteerani siyana inayo hande yekunhau yemwana tangoti tizivisane kuti Mwari ane mashoko ausingazive iwewe andoziva saka usakurumidza kuda kunditsiura ndoziva bhaibheri kukudarika iwewe saka uri kuona mavhesi ari kukushamisa ndokutotumwa kwacho kwandakaitwa nhau yandinayo ndeyekuti pane mwana here pano asi tisati tavhura mavhesi anozoburitsa nhau yemwana ngatimbotangai tavhura mavhesi anotiudza kuti mwana ndiani kana taakutaura nhau yemubereko kuti ninga haana kubereka mukadzi ninga haana mwana ukaona mubhaibheri mapinda nhau yemwana chii chinenge chichida kurehwa munyika muno mune vakadzi vasina kutakura mimba kusvikira nhasi